uriko kumba wakagara zvako uchinakirwa nechirongwa chedu chengano nyorwa chatinokupakurira ingano dzamatambidzanwa. Ngano. Nhasi tiri kuenderera mberi nerungano rwedu runonzi Dziva ReNjuzu, runokanyorwa naNorbert Mutasa, nyanzvi yokunyora ngano dzechinyakare. Zvino ngatinzwe kuti chii chakazoitika. Takasiya Chipo abona kuti muenzi uya akanga atiza achisiya mwana wake akanga akarara mumunda. Chipo akashamisika nazvo ndokubva atora mwana uya ndokumhanya achidanidzira achitevera vamwe vese vagari vomudunhu rekwaranga vakanga vachidzingirira iro benzi raitiza rakananga kurwizi. Zvikanzi, naiwe muenzi, dzoka uzotora mwana wako. Ipapo Chipo akanga akabata kasvava kaya mumavoko kakanga kasiwa nomuenzi achitevera, achindonda, achikanda tsoka kugotsi uko, achidzingirirana nemhepo. Asi muenzi haana kucheuka kana kudabira. Vanhu vose vakatandanisa muenzi uya vachida kunomubatira parwizi rwadevure urwo rwakanga rwakazara. Mvura yaive yakazara kuti tucha, ichisvika kunze kwerwizi ichitotevurira kunze kumahombekombe sezita racho rokuti devure. Ugobona zvaiita makukurwa emarara nematanda mumvura yakanga yabvongodzwa nemasvina, sezvo usiku bwacho kwakanga kwavata kuchinaya. Matanda aingoshanyarika achiimba kuti pinda ufe, pinda ufe, pinda ufe. Waingoti ukapinda chete mukati medziva murwizi rwadevure wainzi wengu papara kwakadaroko kurupu ndiye todo makarwe otokubvamburirana. Vagari vomumusha maranga vakaita rundaza vachitinha benzi kurwizi. Imbwa dzikati tiriri kumhanya. Dzaihukura dzichiti hau dzichitevera varidzi vadzo. Benzi parakavona imbwa dzave pedyo rakati ndingaitwa kanyama ndiye 4 pote nemiti. Vanhu vakati kunyepa unombaininyepesa. Nhasi hatisari. Vamwe ndivo vaingodanidzira kuti bata, vamwe vachiridza miridzo tsiyo. Vamwe vachitukirira zimbovora iro heri yazimbovora. Harusi ruzha rwakaitika pakutandanisa ikoku. Chero zvipuka zvaigara mudziva rachinyamanyeredzi zvakanzwa mheremhere iyi ndokushorera zvichidongorera kuti zvibone kuti chii chiri kuitika. Ngano. Benzi rakasvika parwizi rikawana rwizi rwakazara rakanga rarurama napadziva rachinyamanyeredzi, dziva rairera, dziva rairihisa. Vanhu vaiziva kuti irori dziva iri rine masaramusi asingambobviri emadzangaradzimu nemadzimu dzangara, makarwe anorura. Ndokubva vanhu vadzivirira benzi riya kumativi ose kuti rishayiwe kokutiza nako. Benzi rakasvika parwizi rakarumwa dumbu neimwe mbwa kuti ng'a. Rakayuwira asi harina kumira kumanya. Rakananga padziva ipapo ndokunoti tubvu richipinda mudziva. Vanhu vakashamisika vakati yowe. Vaifunga kuti richaitwa kanyama. Vaifunga kuti richadamburiranwa namakarwe. Vamwe ndivo vaifunga kuti richanyuramo. Vamwe vachiti richahwengurwa namatanda aya okuimba kuti pinda ufe. Vamwe vachiti nokusimba kwemvura iyoyi yaikukuzva ichikukura marara ichienda richahwengurwa rigoenda nemvura. Ngano.